ndichikutambirai zvekare pano padzerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis youtube channel yokusubscribe pamahara utena on the notification bell so that pandidoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani, yanga iri seiko sunday yenyu, ranga riri sei zuva renyu resunday iri? Kune vaswera kumabasa kwanga kuri sei kumabasa? Kune vaenda kuchechi kwanga kuri sei kuchechi? Kune vaya vaenda kumadhiri nevanonamatira kumba ranga riri sei zuva resunday? Vadikani, ini sati rara hapana chekumirira manews updates ndatoya nawo. First update imota yakonekwa ichipwanywa nemapurisa pamarobots. Vanhu vakauya kuWhatsApp vakandibvunza kuti atirari chii chakonzeresa izvizvi ende chii chiri kumboitika. Ndakati regai ndikuzivisei zvakaitika. Nyaya yeupdate iyi inyaya yakamira so. Muno muguta reHarare kazhinji kacho ndaregai nditi muguta reHarare nekuti ndoma zviri kunyanyoitika ndisingazive kwamuri kuonera mavideos aya muri. Mota padzinenge dwa kupfuura pamarobots vanenge vakamirira robot kuti riite green. Zvatinenge takamirira robot kuti riite green, mapurisa vari kubva vatake advantage yekuti haukwanise kufamba kana uri pamarobots. Vari kubva vatanga kutarisisa mota yako. Zvino vatanga kutarisisa mota yako vakangofungira kuti hauna license, vakutokumisa vototanga kuvhura mahwindo motanga kutaurirana. Zvisinei, mota iyi yandiri kuti yakapwanywa iyi, vakaudza driver aityaira mota iyi kuti vhura mahwindo. Driver uyu akabva aramba vakatanga kupwanya mota iya yamawindows. Vapwanya mawindo, mweya wamatai vakabva vabuditsa kuti munhu uyu asakwanise kutiza. Zvazopa kuti video iri ritrende. Vari pakati pekuita zvinhu izvi vakatorwa video yekutenderera mastreets esocial media kutaura kwandiri kuita kunoko. Apo vanhu pavari kutaura kuti kupara mhosva, but hatisati tanzwa kuti vakatongwa sei. Tibatsireiwo nenyaya iyi. Da kusiya muchiona video. Wapedza kuona video tozvonofika kucomment section. Ndikudzoka nenext update. Togwa uchakwanisa kudzokera. Zvamufana ipapa avharirwa. Saka vanoswedera zuva rese baba. Hapana zvavambofa vakaita zvokuda kugwijinira munhu. Hapana, ivhurike kani. Ndo policing yachiri iyi. There we go. Gotta say goodbye. Thanks so much for tuning into the breakfast. Want to roll a mood. And just listen to this. Just listen to this. Apologies. Also, listen to this. Problem: women are easily carried away. So plus, mashiripiti vanozvida stereki. Auntie, very much. It's so sad. This is Cream. Yeah. Here we go. The story we're talking about the lady was then extradited from the church. I don't know, bring it to 50. But it's bad. No, yes. But it's no problem. This is the miss consultation, and then I don't know what happened there, but she said at the birthday thing. And remember when we were saying that the story circulated on social media and church members approached and said, what's going on here? Yeah, but I'm going to This person is sharing the sentiments that you had. Where you say that there are people who are invested 100%, who are invested and believe, and you know, look, we're a tolerant bunch on the Breakfast Club. Not really going to point fingers at one's religious choices and spiritual guidance. Do you know what I mean? It is what it is. It is what it is. However, you know, you always run the risk of then getting into encountering some sort of a problem. Either way, you've heard of members of MOG, of your group, if you have serious but it's still wakabudisa mwe munhu wakanguvhura munhu yakufamba iro dumbu ndozi zishevrawo 50 iro nyangwe wakabudisa mwe wakatanga kuzvifambisa munhu yari kufamba nayo nemari yemunhu uyu chaona naye baba haasitomboterera uyu anofamba nemari yemunhu uyu neta nazvo
Tangumira kuna uya Varo. Zvope zvakubva choda kuenda kana. She didn't have time to do what? Wona kaenda chitoro kabatwa ka. Kapakuswa pasaida apo. Kaunline kana chitika kudhura kai. Kabatwa ka. Ukatosvika nekuhendi kwe baba. Kabanzo. Manje solo itotora kutotrenda manje. Next update, vadikani nyaya yekupemha iyi. Inini side rangu, munhu wechirume, ndatidzidzei kuzvishandira vadikani. Ndatidzidyei chinhu cheziya redu, kwete ngoti iwewe unomuka wakatongonoti Wicknell Chivhayo ndipo imba. Wofungira kuti anokupa sababa vako. Vamwe vanhu vakutoti kuna Wicknell Chivhayo dedi tikudowo chakati mukoma ndona baba wane ndebvu wapepe white wachena vachikumbira vachiti baba Chivhayo tipewo chakati. Zvakanaka here vadikani? Ndabvunza kwamuri. Next update inyaya yemurume iye segativati sekuru pakurespect. Vabuda mastreets esocial media vachiti inini ndakasvika kana mota dziri kupiwa vanhu vakasvika vakazvarwa vakamwa mukaka vakaguta hanzi ndiri handsome inodeservawo mota. Vadikani ndakusiya muchiona video, pedza kuona video tozvonofika comment section kuti sekuru vedu ava vanodeserva mota here kubva kuna Wicknell Chivhayo. Inini kazhinji pandinoona vanhu vanopiwa mota naWicknell Chivhayo wakakumbira handione kazhinji kachona achipa vanhu ava vasina mukurumbira. Ndo muonero wandinozviita. That will need this video. Ko nai Chivhayo wakamboita sei nai vaChivhayo pakaita sei? Kana muchinzi munopa ma-celebrity, I am also a celebrity 1999. Ma-celebrity enyu akamboita sei chaizvo? Celebrity one rakanaka kudai also. Ndini koina hamundipiwo wani. Ndonguva netunhu twakangowanda. Ndakangosvika. Komota dzacho mopa vakadii ndakatovitowa nayo futi. Ene ndikazonga chero kudhiraivha kwacho ndodhiraivha futi. Haiwa vaChivhayo ndoidavo mota idzodzo dzemuri kupawo vamwe idzodzo. Next update inyaya yevakomana ivo vairova Chadona. Kana wakambobirwa Chadona pinda mucomment section utiudze werowa wakaitwa Chadona nekuti vazhinji vachona vakarohwa Chadona. Ini ndakatombochirohwa mazuva achona ndachangobvawo kumusha ndakasvika ndakachirohwa muguta reHarare. So vakomana ava vabatwa vakatanga kutaura kuti tinobati tichidai tinoshandisa matricks akadai. Pavaida kurova Chadona chazoita pavazobatwa apapa vaida kurova Chadona kumunhu ane pfuti. That will need this video. Tandagwinyira matifina ndetwaita manyoka. Tanga turikuita zvechadona tiri kwamutare taishandira paflyover kubva paflyover kusvika pagreen market ndo pataikachika vanhu vaya vanenge vachiuya kunotenga building material. Saka takazoti tanda kunyanya kuzivikanwa mamutare vatatege tiende kubechinafu bridge apa ndo panga taakushandira. Saka pane murume atakadonhedzera mari yainga iri 1000. Paakaona mari ndakati amudhara mari yakawandisa handetiita sei tinoshiyana. Takaona mari tiri pamwe chete ndipo patakatadzika kumapiripiri. Takati amudhara oneka taita mhanza yakadai zvikashoma kuwanika zvinhu zvakafanana neizvi. Saka iripo ndekuti titange tanamata kudaro imimi kana mune imwe mari muisa pasaidi nemafoni enyu. Ndo zvatakabva taitawo. Panga tafuna mabara kuti muzita rababa akabva adakurwa mbama nemuchinda naitai manyoka vantenga mbama iyayo. Ndo pakabva tobudisa futi mudhara weye. Saka pakaoma ndonguti vanhu vese vari kuita muraramiro anga tiri kuita dai masiyana nazvo because makisisi akubuda akati wandei.